Ngatigovane Zvinhu, Zvatakashanda tose pamusha wedu. Nherembo dzako chitupandimaredana kutaura izvozvo ukaima wese kutaura kuna blessing mutashi. Awakatindwe inokai. Pamusoro idai. Kaimama. Pamusoro imama. Murume ndomakatata kutogadziriswa nabereki kuti ndichisana. Saka kaenda kwasabhuku. Tunda kwasabhuku tobva tachivamirira kuti zvidzimwe izvi zvatata titoshiyana zvinhu. Murume ati inini ndinokuda. Saka ndazoona zuva pasvika. Baba pawo zvikozva musina kuuya. Zvikanzi vana mai vari kuramba kuenda kwasabhuku kuti tidi tiyananiswa. Ndati saka imimi kana varamba kwemadi mauya mamirira. Zvikanzi ini ndinoteera vabereki vangu. Kana vati nokuti kwai vabereki vakati inini handikwanisiba zvokuti ndichada kugara nemuroora uzvo. Ndikasaka imi unotenderere kuti vabereki voti iwewe handisi kukwanisa kugara nemuroora uzvo. Imobva matenda here kuti zvechokwadi handisi kuda kugara nemukadzi uyu nenyaya yekuti vabereki vangu varamba. Ndatingide mangouya zvikanzi inini handizvikwanisi. Mwechetu ikadaidzwa vevhileji kuti ndizvo zviripo murume ari kurambaniswa mukadzi wake nenyaya yavabereki. Vanozvitora sei? Vakwari mune blessing. Vakwari mune. Baba varimo. Ndikati munozvitorawo sei nyaya yachona? Baba vanobati inini handizvikwanisi ndobva ndavadedza vabereki vangu nokuti achangobva kwasabhuku tagara nguva yekuti takamira vanhu haana kuuya. Ndobva ndati mama iwaiwo zvitaurwa nemukwasha wenyu akuti inini ndakuteera vabereki vangu. Vabereki vari kuti vabereki vomurume vari kuti inini zvokugara nemuroora handichakwanisiba. Ndati vanoti havachakwanisi saka iwoteerawo izvozvo here vana vama ndopakatanga kuti kupopotawo kati saka ingedai wataura chokwadi zvokuti mwana wenyu handisi umunda pane kuti tomboenda kwasabhuku kuti tigadzirisane kuti wati mukadzi wako uri kumunda. Wasvika kwana mhai vana mhai vaya vakuramba futi kuuya kwasabhuku zvorevei. Saka ndopandakati regai ndiende pamambo tishiyane hedu zvinhu nyaya yekuti hauchandidibane nedu pamusaka pavabereki. Iyo irutaurwa unoti chii? Musoresha. Mambo. Ndingangoti pane zvotaura nemudzimai wangu. Kune zvimwe handipokani nazvo. Pandinopokana nazvo ndipo pekuti ndiri kuti wabereka wazokuda mukadzi. Ipapo ndo chete pandinopokana nazvo. Ndingangoti pakutanga kwazvo vanambuya vangu natezvakangu vabva vachiuya. Funga muromo wavo waingotaura ndewekuti mwana wedu hatisi kusiya ende muri kushiyana zvinhu. Ndakaramba ndichibvunza sei ini mudzimai wangu hatina kurambana. Ko chikonzero chakuita kuti tishiyane zvinhu ndechei? Ende ipapapo havana kukwanisa kupanzwisisa nekuti waingopopota nesu vanhu vangu vamwasha. Kusvika wakasvika pakuti zvinhu izvi tikufanira kutotora zvinhu zvese. Hapana kana chinhu chatinosiya midhuri tosiya takwana. Ndikati sei inini handisi kunzwisisa kuti kana muti inini pano pandairamba ndive kuti kushiyana zvinhu pasina udzawo kuti handichakudi ndo chete panhu pangondiremera. Indipa handisi kuziva kuti ndoitawo sei napo. Ini mudzimai wangu ati anondida. Inini mudzimai wangu mudari tayabvunzwa tese mudzimai akati ndikati mudzimai wangu ndomuda. Ko zvekushiyana zvinhu izvi sei zviri kuitwa? Pachine here chokwadi kana kwakuhandirana kuri kuitika. Saka makazoona kuzouya kuno kunyaya yechizomhanga kuno inini ndaitoti pamwe tawirirana ndisi kuziva kuti nyaya yekushiyana zvinhu iramba ichiendera mberi. Right, iyo wadare hao walikuko hao
Chinhu chiri kunetsa muroora wangu pakati penyaya idzi dziri kuitika. Muroora akauya nehasha, iye anozoti aida kubvisa mainini achibva arova vamweni. Patakaedzanisana tichimuti hazviitwi kurova mai, unofanira kuvakumbira soni wakabata chinhu chinhu wakahwarara wanyangadza warova mai vemunhu. Ipapo ndopaabva atoera kutoti hawandidi iye akawarova. Ndopakuda soko rekuti hamundidi sei muri kuti mumba mangu mubve sendi kunyange kusheya yefodya inokuripirai hamundidi. Wairoverwa kuti ndimi muri kugara nemukadzi mudiki uyu hamundidi. Nyaya yekuripirwa iyo akapapa kuuya kwavo ikodzero yako, asi waigona kuuya murooro enda atotengesa mombe nekuti anga apuwa zvinhu pachena ende hatisi kupekana nazvo. Tinobvisa kuti mwana edu anotadzira muroora uyu tese takabereka. Asi nyaya ndeyekunzi magashirirei uyu muroora mudiki uyu awoti anozotsvakirwawo kwake. Hatimumanikidzi kuya kustendi kwako, hazvibvumirwi kuti wakadzoiwa kuti mukicheni imwe munofanira kubika kwake kwake kunyange tatinga zvitarisira. Iye abva ati hamundidi dai mangotibeti zvakakurowai zvapera zvakadaro. Ndopakuda dakari kungonzi hawandidi. Baba vakati chimbomirai kusvika pano, ona iye zvinezvi wabvisa mai izvozvo yokumutsvaka maiguru anonzi uya kuzotonga nyaya yekurohwa kwemwana wavo nekuti maiguru wakaberekwa. Saka blessing nemukadzi wako mainini mambomira kusvika pano, hasha dzamaidzikiserwa vanasekuru vachiuya tichigadzirisana muchionawo kuti maini wakumira sori sei. Zvikanzi mandiidzinga pano kuti mukadzi mudiki agare blessing aone chanzi yekuuya pano, ini ndisingateeri kundorwisa nekuti paakarova maiguru akarwisa akakwatira nemadhoo usiku kumateni achibva distance yakaomarira munhu wemukadzi ari ega. Saka obva ati mai hawandidi. Asi hapana akamumainini wablessing urati zvese zvaitika nearovawo amwene mukukumba kwavamwene ndokune mukadzi mudiki wablessing. Zvinobata here blessing kuti asachaende kumba kwake kundiona uyu. Aiwa. Kazi blessing wacho ndiye atsunga kuti wakaroverena kusaka ndichauika. Blessing anga achigara kumba kwake. Ndiri kuona blessing pamazuva andifunga anga we4-5. Chokwadi chandinoziva atoziva muroora wedu. 4-5 asingaendi kundiona uyu. Akamboenda ari masikati zvinova kana akaenda hatizozviziva. Pa5 days ndo pasina kufambidzana zvakanaka. Imimi murume wenyu achigara pamba penyu asipo achigara munomwe mukadzi angaite here 5 days. Imimi mune muchiti chii? Hazvigoni. Asi blessing tichimubvunza aiti panga paine kukakawadzana nemhirizhonga dzakada kuti kurei. Uye akati wana ambuya wangu wakatsamwa awachidzikisa hasha dzavo kuti angadati ndongomira hangu ndiri kuno nekuti pakambovawo nekutukanidzana. Asi mamwe zuva pakutengeswa mombe takazowa nekutaurana kuri naye amadzitezvara edu zvasiyana nepakusvika kwavakaita. Asi nguva zhinji blessing akapisa bhani kwanozova fodya munotidairambo. Bhani rikabadza rinogona ita 8 days. Blessing anga ari kumukadzi mukuru wanatezvara wedu wasati wauya muroorera pano. Mukadzi mudiki anga angori kwana mai. Kana blessing akazouya zuva rimwe akadzokera zveuku 8 days ndizvozvo muroora mudiki asati amunzwa kumuremi yake yekuti agarisa uku mazuva akadaro. Hatingataura hazvina fomula. Hatingataure kuti zhiizhi hazvina chii hazvina fomula. Ndine mudzi anoziva chii zvaanodii zvaanoita. Hatingandibarika rake. Right. Waita tiri kutaura tiri kubvunza izvi tiri kuona kuti right pane nidhi here yekuti vanhu vagowane chii Hapana gupu. toona kuti hapana chii hapana nidhi. Ari ndo zvariri kuona kuti hapana chii nidhi yekuti vagowane. Pane gupuro here ratikapuwa
Saka kana pasati pane gupuro miraiti dzikisa henyu kana tichitaura otherwise mukasimudza mutaura kuti aiwa hapana zvauri kutaura. Kana pasati pane gupuro pachiwanhu chedu vanhu havasati vadii varambana. Saka dzokai mundopanana gupuro kana muri kuda kurambana. Mapanana gupuro mozouya tozotora nyaya iyi nekugova zvinhu. But pari zvinezvi hapanai, mambo haabvumiri zvakare kuti mupanane magupuro pamberi pake. Sezvandataura pekutanga kuti mambo handibvumiri kuti vanhu varambana. Uye kuita barika mambo hazvina haarambidzi kuti murume aite chii, because ndo tsika dzedu dzechiwanhu varume vaiita chii mabarika tuwatora shoma. Saka hationi paine chakakanganiswa ipapo. Uye chetatu makabvuma mukadya mombe yamakabvuma kuti mwana wedu tinotenda kuti waenda pachipiri. Saka kana maakuita zvese izvi it means mombe iyoyo inenge yakutodzora motanga kuchifamba, nekuti mamungati nhasi matenda mangwani maakudii. So tapedza dare iro, hapana kusheya zvinhu kunondoita kusvika tsika dzadii, kusvika tsika dzaeka dzateedzwa, then mozoya toita nyaya yekugova zvinhu. Hapasati pane gupuro number 1. Number 2, muri kubva kudya nhau kumari yemombe yekuti ndo tabvuma kuti mukwasho wedu anechi ane wakadzi waiye. Saka naizvozvo dare rinodhisimisa, ngatisimukei kuchena.